Mambo Harry, Wopumpsy Wo, Iye Wafapam Chinjiko, Asiano Uyajino, Kutora Wake Wo, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Gune Wopumpsy Wo. Alleluia, Alleluia, Unde Aripamsi Wo. Jiwone Soje Kuguya, Jino Jere Koetika, Toona Neko Kasika, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Kwazi wai vateriri. Tino mchingamidzai kuchirongwa, The Second Coming of Christ. Chamunopiwa na Pastor Gift Rhodes. Vekuno the Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Pamwechete na Vakaston Betera, Assistant Publishing Director ku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nas, tina Ms. Shailette Chakabveyu varikutisira into sign language. Regaiti pinde murukuredu ya tina yonasi. Iriku inemsoro wenyaya rudor kwa mwari murufu. Vabetera kwa saye vaterere tipinde murukuredu. Vaterere tino kuchingamizai. Tino udakutenda. Rudoro kwa mwari, murufu. Rekaiti vatango tanga ni kuwe rengasu. Waka zaru kwa chapter 14, verse 13. Tuwe rengire muna wa mwari. Waka zaru wa 14, verse 13. Mm-hmm. Ipa aponda kanzu kwa inzu. Richi vakudenga richiti. Nyora uti. Vakafa vanofira munashe vakaropa fadzu kwa kubazino. Uono ndizo zinota uramgea. Kutiva zorore pakubata kwa wukukuru. Nokuti mabasa avo anovatevera. Right. Vesi rikutisira pachena kuti kufa kuzorora kubva muzvinetswa zvapanyika. Ndo zviri kubuda mukati mendima iyi kuti kana munhu afa anopinda pakuzorora kubva pakubatikana nezvepasi panapa. Pane rimwe tsa imwe ndima futi. Bisati bataura kuti wabwa. Alright. Ndoda wato tekizire kuti muinda imbovire ka muparidzi 4 ukusotaura fuga dzako. Muparidzi chapter 4 verse ya 1 to 3. Verse ya 1 kusvika pana 3. Ehe. Zvino ndakadzoka zvendikaona kumanikidzwa kose kunoitwa pasi pezuva. Mhm. Tarira kwakanga kuine misodzi yevanomanikidzwa. Vachishaiwa munyaradzi. Vamanikidzi vavo ndivo vakanga vane simba. Asiwo vakashaiwa munyaradzi. Na izvo zvondakati vakafa. Vakanguva vafa vane mufaro kupfuura vapenyu vachiri vapenyu. Zviro kwazvo ndakati ugere kutongovapo une mufaro kupfuura ava vose. Iye usina kuona basa rakaipa rinoitwa pasi pezuva. Pari kunzi namuparidzi. Vakafa vane mufaro kudarika vapenyu. Azvisikureva kuti kana vanhu vafa vanoenda kunzvimbo yekunofara. Okay. Data tichiverenga muchirungu yaiburitsa pachena kuti munhu akafa ari nani pane mupenyu. Nekuti iri kubva yati vasina kumbobvira vakazvarwa vane mufaro kudarika vapenyu. Ndo zvairi kuita muchishona. Munhu asina kutombobvira avepo angafare sei asipo. Saka kura kuti hakusi kufara kumwe kwatiri kwekuti ndofunga kuri kunakidza kwaendwa. Okay. Hakusi kunakidzwa kwevasina kuzvarwa. Alright. Kuri kutaurwa kunzi munhu asina kumbobvira azvarwa. Alright. Neakafa. Vari nani pane vapenyu. Alright. Solomon ari kuinzanisa zvinosanganikwa nazvo muupenyu, madambudziko, zvinetswa zveupenyu, otoona kuti vanhu vakafa vari nani. Nevasina kumbobvira vazvarwa vari nani.
zvinetswa zvakaita semfundisi. Kurukuenda nyaya yedu inenda ichiburitsa pachena zvinetswa zvatinosangana nazvo. Alright. Maybe mutiverengera futi Jeremiah 20 pavhesi ya 18. Jeremiah chapter 20 verse 18. Right. Ndakabudira iko pachizvaro kuti ndione kutambudzika nekuchema kuti mazuva angu apere nekunyadziswa. Right. Unoona uyari kuti chiko chandakazvarirwa ini. Alright. Zvinoita sekuti munhu kana achizvarwa ari kuzvarirwa kuti aone nhamo, aone kunetseka, aone kuchema, aone kunyadziswa. Okay. Ndo zviri kubuda pandima iyi. Job anotiburitsira zvakare pa chapter 3 verse 11 kuenda pa 21. Mushure mekunge Job afirwa nevana vese, pfuma yake yaparara, muviri wake wadzutuka mhezi. Right. Inzwa zvaanotaura. Pana Job chapter 3 vatereri kubva verse 11 kusvika pa verse 21. Ndakaregerei ko kufa ndichiri mumimba. Ndakaregerei kuparara ndichibuda mudumbu. Mabva akandigamuchirireiko kana mazamu kuti ndinwe. Nokuti ndingadai zvino ndakatandavara ndinyerere. Ndingadai ndivete ipapo ndingadai ndazorora. Pamwe chete nemadzimambo nemakurukota enyika vakazvivakira matongo kana namachinda aive nendarama akazadza dzimba dzavo nesivhe. Kana ndingadai ndisina kuvapo somwana wakakoniwa nguva isina kusvika. Sevacheche vasina kutongoona chiedza vakaipa vanorega kutambudzika kwavo ipapo. Vakaneta vanozorora ipapo. Vasungwa vanorugare pamwe chete ipapo. Havanzwe inzwi romutariri. Vaduku nevakuru varipo. Uye muranda wakasununguka pamwe natenzi wake. Munhu uri panjodzi unopirwe iko chiedza. Neupenyu kuno unoshungu pamoyo. Avo vanoshuwa rufu asa haruuyi. Vanoruchera kupfuura fuma yakavanzwa pasi. Saka Jobo asangana nemadambudziko urikudzwa aka kudetemba kwaari kuita ari kuchema saka ndakazvarirwa ikwe dai ndakafa hangu musi wokuberekwa. Right. Chandakazvarirwa chii ari kubudisa pachena kuti munhu asina kuzvarwa ari nani kana kuti akafa ari nani. Hanzi nekuti kune vakafa ka murombo nemupfumi vanozorora zvakafanana, muranda nabhosi wake vanozorora zvakafanana. Ndozvazvitoriwo here? Ndozvaari kutotaura izvozvo. Ndozviri kutaura zvokuti kutobvunza kuti muupenyu ndozvazvire. Ndozvazviri izvozvo kuti kana munhu afa anozorora. Zvine zvakanofanana na bosi even anga achine muranda. Zvakafanana. Unoziva kuti kana vanhu vakakotsira kurara hamusiri conscious kune zviri kuitika. Kana makakotsira, makakotsira makafanana makazorora. Hapana rufu. Even mbede yakasiyana. Hope kana dzabata dzabata. Alright. Atiti vanhu. Okay. Ukaona muchinzwa kusiyana kwembedha hamuna ukotsira. Bati kana makotsira. Pane kuzorora kudei. Alright. Right. Saka nemhaka yei rufu ruri kunze ruri nani pane kurarava. Handiti wapabata. Ndomwe mufunzo patoda kuenda iwo pana Muparidzi 9 pavhesi ya 5 na 6. Muparidzi chapter 9, Ecclesiastes chapter 9 verse 5 na 6. Right. Nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa. Asi vakafa vana chavanoziva. Kunyangwe nemubayiro havachina nokuti havacharangariro. Rudo rwavo nekuvenga kwavo negodo ravo zvose zvangova zvapera hazvo. Havachino mugove nekusingaperi pazvose zvinoitwa pasi pezuva. Andirikubata manje. Zvinonzi kana munhu afa asisina mugove wezvinosanganikwa nazvo panyika. Alright. Muupenyu unowu. Alright. Kana munhu afa zviri kunzi haachaziwe zviri kuitika pavapenyu. Kureva kuti kana munhu afa ka haachatambudzike. Haacharware. Haacharwadziwe. Izvi hapasisina. Hapasisina. Tunhu tunoitika tiri panyika kana wafa hatukuwire. Hatukuwire. Hausangane natwo kana wafa. Ndosaka varume vese avari kudemba kuti akafa ari bheta wakubana. Dai zviri nani ndakafa zvangu. Vanenge vanyanyotambura nei pastor. Pane kurwadziwa iwe kasoro usaite zvinoita kufunga kuti kuti uzosvika pakuti rufu rwuri nani. Chii chinenge chaitika? Munhu anenge arwadziwa
anyatsona kuti kuti atarire kumabvazo atarire kumavirira kuti aone kuti zvichapera here zvatiri kusangana nazvo izvi munhu anyatsona kuti akufa kuri beta. Alright. Chii chinoita kuti pazoita kuzorora kwakadaro zvekuti munhu anobva atadza kunzwa kurwadziwa achashungurudzike achashupike chii chinokonzeresa kuti zvidaro? Mapisarema 146 verse 4. Mapisarema 146 verse 4. Ehe. Mweya wake unobuda iye ndoo kudzokera pasi pake nezuva iro mano ake anopera. Right. Saka zviri kunzi musi unofa munhu his thoughts perish. Okay. Kura kuti kufunga kwake kunobva kwamira. Alright. Vabataka. Saka panofa munhu brain dzinomira kushanda. Alright. Saka ndinoziva kuti brain kushanda kwadzoka. Ndodzi notitungamirira mukurarama nema 5 senses. Kuona, anoti sense of sight. Right. Kuona, sense of smell. Kuye kunoidza. Sense of hearing. Kunzwa. Sense of touch. Kubata, kukunzwa nekunzwa nemuviri. Then sense of taste. Kuravira nerero. Saka ma senses ese iwaya anokontroriwa ne brain. Saka brain ikamira kushanda, hapasina kuona, hapasina kunzwa, hapasina kunoidza, hapasina kuziwa, zvese zvinobva zvaita sei? Zvapera. Chinosaka kuti iwe ukabata moto kuti iwe ndatsva. Pane message inenge yatumirwa ku brain. Alright. Kuti kunokwapisa. Okay. Chinosaka unzwe pain pachigunwe chekutsoka. Brain dzinenge dzichishanda. Ah, ndoda kubvunza peku pe ndirikunzwa signs dzacho ndirikunzwa. Signs ndirikunzwa ko kunzwa. Right. Signs ndanzwa. Ndabvuma uko. Right. Ko pakunzwa sense of hearing hanzwe right. Nze nekuti chinoita kuti unzwe ka haisi nzeve ichichiganda ichi. Chi. I brain dzinenge dzichishanda nekarongerwa karukirwa kwazvakaitwa network dzacho mukatumbo namwari. Alright. Saka kana brain dzisingachashandi nzeva hainzwe. Ine ingoripo asi hapana kunzwa. Ayo pastor pandiri kudaka. Signs idzodzo ndikudzinzwa. Alright. Tirikuda zvinoraramika mufundisi. Afa hanzwe here? Ndo zviri kutaura Bhaibheri. Kuti afa haachanzwe haachaone. Ipo pamurutodzokorwa ipo pekunzwa nekuona apa panenge panonetsa. Right. Because mukurarama vanhu tinotoda kuti vakafa vatuonewo. Nekutidzwa usekuti kusainzi ndakunzwa izvi. Kusainzi dzenyidza dzina but kunogona kudaro kuine vatereri vedu ka. Vari kutoti mwanangu wabvunza mufundisi zvakanaka. Ipapo tibatsirei. Right. Isusuka togona kunge tine shungu dzekuti vakafa vatinzwe. Unoziva kune shungu dzinokonzerwa nekusanyatsoziwa nekusanyatsonzwisisa. Okay. Kana tichida kunyatsoziwa nekunyatsonzwisisa tinoenda kuna Mwari akagadzira munhu. Zvinoita here baba kana vari mupenyu vanogona kundigira kuya nechingwa kumba vachipa mhuri yavo kutenga hembe kuita sei ko kana baba vafa nai Mwari zvinofamba sei Mwari obva ati masikira ndakaita munhu inini kana munhu afa kana anga ari baba wako chera anga achikuda rudo rwake rwaguma ndi Mwari akasika ndiye anoziya zvinoitika pachinochisikwa chinonzi munhu kuti kana asvika pachimireche brain dzaguma kushanda haachagone kuda. Saka chingonyatsoudzai vatereri straight right. Kuti vakafa havatuone kana kunzwa. Ndozviri kuti havatuoni havatinzwe saka ivowo zvakare chimwe chakanakira kufa chiri kutaurwa nebhaibheri kunzi vanenge vazorora havachaoni zviri kuitika panyika ko havacharwadziwe ko kana mai vafa handiti vanga vangosiya mwana wavo one right. Vangabva vatadza kupota here vachizomutarira ariye one wavakangoita pasta. Kasiraura vachidzokera pazviri zviri kujekeswa naMwari. Aiwa, ndikunoti anenge atongori one wavakaita vakatamburira kukura kwavo vobva vafa iye vangatadze kumuona wewe. Vanenge vane shungu unoziva kuti paku munhu ane shungu ari mupenyu. Handitova zvovana. Zvakafanana naamai vabira pamhiri perwizi. Handitika kana kuti vamhanya kutsime. Vachinochera mvura vosiya mwana wavo hwani ari mumba vaakudzoka vosvikawana denga rawiramo muimba ichitsva chera anga ari hwani handitiwa zvona kudonha kwaita denga nekutsva kwaita uku hapana chavachagona kuti havakwanise kupinda naturally
Saka rufuka runo paradzanisa vapenyu nevakafa. Kuvaisa muchimiro chekuti vakafa havagone kuuya kune vapenyu. Chero vakafa vaine rudo. Ndozviri kunzi namuparidzi rudo rwavo wapera. Kana kuvenga chero munhu akakuvenga sei angatokurongera zvokuita ari mupenyu. But kana angofa tsvaguma. Saka kune dambudziko ndekwatirika iswa. Kuno ndokwatinogona kusangana nezvinorwadza nezvinotambudza. Alright. But Bhaibheri riri kuti kana ndikangofa sa kungofa ipo pana pandira. Hapasina. Hamusadaroka tikafira mustudio muno. Alright. Namo dzapera. Oh dzinobva dzapera. Munhu arara akotsira haacharwadziwe haachashungurudzike nekuti brain dzamira kushanda. Alright. Asa hatisi kukurudzira vanhu kuti vakomite suicide. Alright. Ndopandaida kuti tishuwa udzai vaterere. Asi kuti chizviuraya kana wanetseka aiwa kuzviuraya chitema. Okay. Nekuti unenge wapfuudza upenyu zviri kunze kwekuronga kwaMwari. Okay. Patiri kuti kufa kwakanaka. Kufa zvatenderwa naMwari. Ndai wanguva yekuti muranda wangu azorore chakonzeresa chiri kwete uriwe wakonzeresa. Okay. Saka muchidimbo Bhaibheri riri kutiisira pachena kuti kufa kuzorora kubva pakunetseka kwehupenyu. Alright. Munhu anoenda pakuzorora haachaziwe anobva arara. Ibvi zvakadaka kuti timbonzwa kambo tigodzoka tosusukidza nyaya yedu. Toda kutenda. Tenzi shinudze maziso emoyo itai ninzisi semtemo wenyu kuti ninzisi sekuna kwenyu shinudze maziso angu ndione kuti ninzisi sekuna kwenyu shinudze maziso angu ndione Jesu muri wangu ini ndiri wenyu shinudza imaziso emoyo ndikuone Jesu muupenyu usaite ndisiye nzira dzenyu ndibatsire ndigare nzira dzenyu nzira dzenyu tenzi shinudza imaziso emoyo ndinzwisise kudaidza kwenyu ndiwe munyoro akawimbika shinudze maziso angu ndione ndiwe munyoro akawimbika shinudze maziso angu ndione Jesu muri wangu ini ndiri wenyu Tinomuchigamidza vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Rudo rwaMwari murufu. Regai tibva taverengerwa Genesis chapter 3 verse 16 kuenda kuna 19. Genesis chapter 3 verse 16 to 19. Kumukadza akati ndichawanza zvikuru kurwadziwa kwako nekutora mimba kwako. Uchabereka vana uchirwadziwa. Kuda kwako kuchava kumurume wako. Iye uchava ishe wako. Kumuna akati zvawateerera inzwi romukadzi wako. Ukadya muti wandakakurayira ndichiti usaudye. Zvino nyika yatukwa nemhosva yako. Uchadya zvibereko zvayo nekutambudzika mazuva ose upenyu hwako. Ichakuberekera minzwa neutumba mbeva. Iwe uchadya miriwo yomusango. Uchadya zvekudya zvako neziya rechiso chako kusvikira uchidzokera kuvhu. Nekuti wakatorwa kwariri. Zvauri guruva uchadzokera zvekuguruva. Right. Ndima iri kuburitsa pachena kuti chitema chine maconsequences. Okay. Chitema chine matuso. Chine michero yachinoberekera vakatadza. Okay. Asi iri michero inovava. Okay. Saka chitema pachakapinda panyika chakameresa minzwa neutumba mbeva. Utumba mbeva zviminzwa zvinowarira pasi. Mhm.
ano wakambofudza mombe usina shangu zvazvo kuti ukatsika chinobaya tsoka yese. Okay. Iya ngairi mudenga paunotsika kuti ubvise yobaiwa tsoka yese. Ukada kuti ugare ubvise tsoka dzabaiwa paunogara pacho unobaiwa fundo kutumba mbira. Saka ndimai iri kuburitsa pachena kuti mukati menyika muzere zvinonetsa pavanhu. Okay. Muzere matambudziko. Ende chimwe chinhu ndofunga unobvumirana neni kastone kuti munhu ari wese zvake ari kurarama panyika ane type yake yedambudziko. Ana matambudziko angangosiyana mazita. Asi umwe nemwe arerake. Kwese kuti wapo hakuti anenge achinetswa nemurume. Vamwe vari kuti ii zvaka akarorwa. Ndozvo. Umwe ari kutonetseka kuti ndasandarorwa kana kuti ndasandarorwa. Waari kuti zvaka akarorwa ari kuti kusarorwa kuri nani. Because guru waje but pano afana wane zvine zvinga vatere munowanzwa kuti anenge achimba kuti ha life yangu ndauda kuichinja ndakudo life yananingi right anenge achiona ari kure ndosaka vakuru vakazoti chakafukidza dzimba matenga because kana vaitarisa nechikureka unorasa kuke zviri right mumbaibhoro but munhu anenge achigomera achiita kuma dai ndakaziya ndisina kuroro saka munhu wese ane dambudziko mwari kunetswa newana vamwari kunetswa na bosi kubasa vamwari kunetsekana nemari ushaya urombo vamwe mari anayo but utano saka mirai but mari tinganyatsoti ingakunetsere kuibata ayo ndikurati kune vanotori nayo vangaite nhamu dzei mvundisi ndoda ndiri kutika umwe mari anenge ainayo but ulipo usatonzwa kuti munhu aenda kwa doctor kushaya appetite kushaya vekudya chikamu chaiyo aiwazvona umwe achiti chero mapute anobanda agoteta mwari nawo but umwe asina appetite izvozvo zvakanaka zvaiswa patable. Okay. Umwe hutano une huchimunetsa kugomera nakugombera saka kusiyana kwemitoro nemadambudziko asi munhu wese ane minzwa inomubaya alright zvisinei nekunogara munhu okay ehe vanogara kwamunoti kwakatonhorera but vari kutsva vari kwakatonhorera ikoko madambudziko vamwe vanenge vachifamba ari mumota yakanaka but ari imomo ari kutofamba netsoka atori nani pane zviri kunzwa uyu ari mumota alright saka munhu wese ane mugwe rega unzwe Job kuti anoti kudipa 14 verse 1 Job 14 verse 1 right. Munhu akazvarwa nemukadzi une mazuva mashoma azere nekutambudzika. Handiti uri kuzvuka nyaya yacho. Eh. Kana zvinzi munhu akazvarwa nemukadzi vetera, zviri kurehwa pana pano zvekuti munhu wese because hapana asina kuzvarwa nemukadzika. Eh hapana. Eh. Saka munhu wese mazuva edu mashoma. Mhm. Asi ari mashoma kudaro inhamo dzega dzega. All right. Mapisare maanobva atoisa mazuva acho in figures. All right. Eh inzuka mapisare ma 90 pa verse 10. Maapisare ma chapter 90 verse ya 10. Ehe. Mazoe makore edano shika makore makumi manomwe. Kana tine simba makore makumi masere. Asi kunyangwa achikudzwa ndiko kutambudzika nenhamu bedzi. Anditozvona. Ehe vamwe vakasimba vanogona kuti vavarira kunopinda mu 80 kana kudarika but inhamo chete. Hadzisiyane nemunhu. Saka uchiona ite inhamo yangu vakafa vakura. Vari vari mamuka sei ambo yati ndichamborara here mwanangu. Chiko chiri kurwadza miri yese saka chiro kuenda kwa dokta wakati miri yese iri kurwadza anorapa papi saka matambudziko saka vaisatoraro zvicho vaiti muchazoona makura vanangu ende wakamboona kuti kana vanhu vati kure miri inenge yakungorwadza saka zvino zvavo kuti uri kunetsukana ndemuviri mwana uko ari kubhuruwayo umwe ari kwamutare anetsana nemukadzi zvese zvinenge zvichingouya pauri mbudzika rumwa negava akuzororwe mukati menyika inoyi ngokuyabiwa imwe yarumwa iri pamazai saka unongoona kuti zvinenge zvichinetsekana vari kumamisha vari mumadhoropa avakapazirwa nezuro zvaita sei zvinenge zvichingonetsa munhu akazvarwa nemukadzi. Now pane chimwe chinhu kutadza kwakaita vanhu panyika ka kwakaita kwakameresa minzwa neutumba mbira. Mirairo yedenga haisunungure Mwari kuti asudurudze matuso echitema kuti mutadza arege kusangana nawo. Ipapo panoda kuti pajeke. Alright. Asi mirairo iyi ma consequences ekutadza ka mirairo yedenga haitenderi kuti Mwari abvise maconsequences. Alright. Pamhosva yawaita mirairo inoti iyo unofanira kusangana nemichero yawadyara.
Okay. But rudo rwaMwari runosenerera zvakadaro nemukati memirayiro iyoyo. Okay. Rekaone kuti pamwe pacho runobuda sei mukati menyika yazara nechitema Genesis 3. Genesis 3 verse 22 kuenda pa 24. Genesis 3 verse 22 to 24. Right. Zvino Jehovha Mwari akati, tarirai munhu wava somumwe wedu zvaanoziva zvakanaka nezvakaipa. Zvino ungatambanudza ruoko rwake akatora zvomuti woupenyu, akadya, akararama nekusingaperi. Naizvozvo Jehovha Mwari wakamuburisa mumunda weEden kuti arime ivhu raakatorwa kwariri. Naizvozvo akadzinga munhu akaisa makerubhu kurutivi rwemabvazuva rwomunda weEden. Nomurazvo munondo waimonereka kumativi ose, kurindira nzira yomuti woupenyu. Saka munhu atadza. Pakati pemunda weEden umo muti wanga uripo muti woupenyu. Okay. Waifanira kuti vanhu vachidya varambe vachirarama. As long as vachingodya vaine access kumuti iwe hapana kufa. All right. Saka Mwari zvaakaita manje anoti vanhu vatadza. Nyika yabereka minzwa neutumba mbeva. Vanhu vafanira kuramba vachidya muti uyu. Ndo vakaramba vachidya vaizoramba vachingorarama. Vanoramba vachingorarama. Saka akavarambidza kuenda pamuti uyu. Ndobva aisa ngirozi dzichirinda nzira yekuenda kumuti uyu. But ukadzidza gare gare akazobvisa muti wacho pano pasi. Tichati zvekugadha. Unoziva kuti munhu ane nharo munhu anopinda chiro pakasoserwa. Chero Mwari achirambidza. Saka uchoda chiri pakanzi pane slow down vano driver. Poiswa zebra crossing munhu ano yacho mhanya mbum. Chero pakaiswa hambo munhu anokwira nepahambiro yacho mbum. Ndozvakaita munhu. Munhu ane nharo. Okay. Saka uchazoona kuti Mwari akazoita sei. But tinoda kuti uone zvakaitwa naMwari. Mwari anoti munhu angafanire kuramba achidya muti woupenyu. Kuzi anozoramba achirarama. Rudo rwake runowira papi ipapo. Ndoda kuti uone chimwe chinhu. Rega tiverenge Madzimambo echipiri chapter 1. Second Kings chapter 1 verse ya 2 kuenda pa 4. Verse ya 2 kuenda pa 4. Right. Zvino Ahazia wakanga awira pasi napahwindi yekamuri yake yekumusoro yaive paSamaria. Akarwara akatuma nhume akati kwavari, endai munobvunzira Bhaari Zebhabhu, mwari weEkroni, kana ndichapora pakurwara uku. Asi mutumwa waJehovha akati kuna Eria muTishibhi, simuka undosangana nenhume dzamambo weSamaria uti kwavari, asi hapana mwari here pakati paIsraeri zvomondobvunza Bhaari Zebhabhu, mwari weEkroni? Naizvozvo zvanzi naJehovha, ungaburukezve pamubhedha wawakwira, asi zviro kwazvo uchafa. Eria akabva. Unoona zvinonetsa pavanhu betere. Iaccident yaitika munhu adonha pawindo. Akuvara. Wakunobvunza kun'anga kuti ndichapora here. Unoziva kuti panyika vanhu vanongoraramira kusvotesa Mwari. Accident yaitika mota dzabonderana unonyatsoona kuti iyo yaputika vhiri. Vanhu vanonobvunza kun'anga kuti accident yakonzerwa nei. Pano handakanzwa achiti vanhu vese ndakavaita ndiri pamba pana. Ndichipinda mumba imomo shuwa ndozotsvedza pazvitubha apa nhasi ndokuwara. Saka iyaitozvaoti ndatsvedza because vakapaisawo matiles. Saka kutsvedza ikoko manjonzo ndozotsvedza nhasi. Anekaida kuti unobvunza. Ndozvakaita uyu muchinda. Saka kunobvunzira kun'anga ka paine tsaona dzatiwira zvinosvotesa Mwari. Saka Mwari akabva ati kuna Erisha, enda unomudza kuti hauchapora. Alright, pakukuvara kwakaita. Okay. Zvino ngatimbo imagine munhu aita accident ka. Eh. Apwanyika mira, achikoka makumba, achikoka maoko. Orega kupora. Asi oramba achidya muti weupenyu kuti asafe. Oita kana mati kudii. Tiri kuti isusu ka muti weupenyu kana uchiudya kaufe. Ehe. Asi pane munhu aita accident. Ndizvo ka. Mu accident miyamu yapwanyika makumba, apwanyika maoko, achikoka mbabvu. Pamwe asi rototaura ziso rimwe rapwanyika. Haachanzwe. Munhu iye oramba achipuwa muti woupenyu. Imagine for 1000 years. Orega kufa akakwara-kwara kudaro. Akakwara-kwara kudaro. Imagine munhu odaro. Anopedza kushaya vanhu naye kuvhizitika. Handiti uri kuona. Saka ndopaunoona manje rudo rwaMwari. Okay. Pakuti munhu arwarisa afe azorore. Handichozvona. Minzwa ma accident ayaka ndo minzwa iri munyika munomu yakaunzwa nechitema.
Warait. Kurwara kuyakuya kuti munaita cancer munaita chi ndiyo minzwa yacho yakanzi ichaberekwa munyika ichamera munyika iri kutibaya but Mwari anoona kuti ha munhu agoita kana kuti 500 years ari bedridden haachagona kusumuka haachagona kuzvigeza haachadye asarungopowa muti weupenyu Regaiti bise munhu muti weupenyu munhu agone kufa azorore iwo anorwa asi ndosaka umwanhu parufu achiti Mwari vaitawo azorora azorora anditi wapaona ende kuna mwana wangu achiti dai Mwari achindisorodza zvangu munhu anenge arwadziwa betere anditi wazvionaka saka kutorawo kuti pakutotendera rufu ehe pane rudo pane rudo rwekutoitwa namwari nekuti nyika ino idai kuri kuti vanhu asiri kufa yakusemedzesa pa imbofunga iwo kuti chere iye mambo uyu dai achiri mupenyu nanhasi aka tichingozwa kuti 1000 years ago akadonha pa wino all right anditopaona saka ndorurwa tiri kuti rudo rwamwari murufu Alright. Anditopaona kam. Saka muti weupenyu yawo yaMwari hana kuusiya uri pano pasi. Eh. Aiza kuti vanhu vanoita musikanzwa vanoita nharo vakaenda kunoudya. Eh. Inda kuna zvakazarurwa 22 unzwe verse ya 2. Revelation chapter 22 verse 2. Right. Pakati penzira yaro kumativi maviri orwizi kwakanga kuno muti weupenyu. Unobereka zvibereko zvemarudza negumi nemaviri. Uchiita zvibereko zvawo mwedzi mwe nemumwe. Nemashije womuti aiva mushongo kuporesa ndudzi. Saka muti weupenyu Mwari akangosumudza negarden racho. Alright. Ndobva aenda nazvo kudenga. Zviri kudenga. Alright. Anditopaonaka. Saka ukaenda pana zvakazarurwa 2 verse 7. Revelation chapter 2 verse 7. Ehe, iverenge tinzwa. Anenzeve ngaanzwe zvinoreva mwe yakukereke. Unokunda ndichamutendera kuti adye muti weupenyu. Uri muparadiso yaMwari. Saka uchanojikiwa mutu. Tiri kungorambidzwa izvinezvi tichiri munyika ine minzwa. Andiro zvo. Serudo rwaMwari kuti kutambudzika kukamuke paupenyu hwemunhu. Alright. Asi pane nguva yatichabvumirwa kunojika pamuti weupenyu. Asi nonzi kunojikiwa nevanenge vakunda. Alright. Kukunda miedzo yepanopasi. Nekukunda kushingaira kurarama sezvinodiwa naMwari. Alright. Kune vamwe vanodzinara kusvika pakufa. Iya chishingaira kuita zvinodiwa naMwari inzwa Isaiah kuti anoti kudii Isaiah 26:19 Isaiah 26:19 right. Vakafa venyu achararama zvitunha zvangu zvichamuka right. Mukai muimbe imi mugere muguruva nokuti dova renyu rakaita sedova rechiedza nyika ichaburisa vakafa right. Saka parikunzi paya kumashure kwataverenga kufa kuzorora kubva munhamo dzepasi panapa Muna anozorora Mwari minzwa yamuwandira. Rega azorore. Asa hakusikuti aruza. Arasikirwa. Kushingaira kwese kwaita kuya kwaenda mahara. Aiwa hakuna kuenda mahara. Zviri kunzi vakafa vachamutswa. Andozvona kam. VaFilipi chapter 3. Inotsanangura. Tisati taenda kunojika muti weupenyu uri muparadiso. Pane zvichaitika. Anzi vakaikona paradiso riri kudenga. Riri kudenga that's right. All right. Harisi pano panyika. Asi nemwe zvimbo. Inzwa vaFilipi. VaFilipi 3. Anakondinakidza vari kuti paradiso. Ngozi katine tichiri taura kumaraini kuti kuparadiso paradiso ka. Ndingoita ngokutaura zvisingabatike. Mati vaFilipi chii? VaFilipi 3 pa 20 na 21. Inotiyo. Philippians 3 verse 20 to 21. Right. Nokuti nyika yedu iri kudenga uko kwatakatarira kuya kwamponesi ishe Jesu Kristu. Uyo uchavandudza miri wokuninipiswa kwedu kuti ufanane nemwiri wekubwinya kwake nesimba iro raanogona naro kuzvisira zvose pasi pake. Saka panouya Jesu manje anzi achachinja miviri yatina iyi. Alright. Oti pamuviri wakafanana newake weglory. Andazvona. Paul anoitsanangura futi nyaya iyo kuna vaKorinto yekutanga. Miri uyu unenge wafa uya wongo akunzwisa tsitsi handiwonomuka. Tinomuka ka? Maybe mumufunze iwoyo reka upindurwe pane vaKorinto yekutanga 15 pa verse ya 50 uchidzika nekuenda pa 53. First Corinthians 15 verse 50. Right. Zvino hama dzangu ndinoreva ndichiti nyama neropa hazvigare nhaka yeushe waMwari. Nokuti kuora kungagare nhaka yekusaora. Tarirai ndinokuudza ichakavanzika. Hatingavati tose asi tichashandurwa tose. Pakarepo nekubwaira kweziso nehwamanda yekupedzisira. Nekuti hwamanda icharira. Ipapo vakafa vachamutswa nekusavora. Nesu tichashandurwa.
Nokuti ichi chinoora chinofanira kufuka kusavora. Nechichi chinofa chinofanira kufuka kusafa. Right. Eh. Saka patino panomuka muna akafa uya arikunzi naye saya vakafa vachabuka. Eh. Akanofa muviri wapedzwa nekenza. Alright. Wapukanywa neaccident. Apedzwa nemhezi. Kuna vamwe kutoti anogara mwedzi wega kuti anotobuda mota nyowani achibuda mamota. Right. Ofa akadaro. Saka hanzi pakunomuka paipa anomuka ane muviri munyowani. Brand new body. Usingaoro. Iwo ya urware auite ronda. Muviri iwoyo. Saka anomuka ane muviri mutsva weglory. Vapenyu vanenge vachiraramba musi iwoyo panouya Jesu. Hanzi tinoshandurwa tobuda mumuviri yatinayi. Alright. Kufane kuora kobva. Urwere hobva. Body inoramba iripo. Asi body singaori. Unoona kuti uyo ndikastoni we. Alright. Ehe. Utine tichitozivana. Alright. Ehe. Asi tapfiswa rufu. Rufu nekuora. Alright. Kuya kwakaunzwa nechitema. Okay. Kunobiswa pakudzoka kwa Jesu. Andiro kwabataka. Kana zvadaro manje tochitakurwa toenda kunochika pamutoo penyu. Aticharware, atichaore, apaisina kurwadziwa, tochinochika pamutuo penyu, tichirarama zvisingaperi. Vateereri, ndofunga nyaya iri kukujekerai kuti parufu panotori nerudo rwaMwari. Dai tisiri kufa iko zvino, nezvimwe zvimiro zvatiri, maBP atinawo neshuga dzatinadzo, nekumwe kurwara kwese kwamunoziva kwamuri kuona vadikano venyu vari kurwara. Dai kwainzi tiri kuramba tichitanha pamutuo wepenyu. Toenderera neupenyu hwakadaro nyika ingadai satarisiki saka pakutotenderwa vanhu kuti tife pane rudo rwaMwari asi hazvibva zvareva kuti kushingaira kwese kwakaita kwarasike kana wakafa uchitenda muna Kristu miri kunyango wongo aparadzwa netuso rechitema pakuuya kwaKristu tichashandurwa vadikani topfekedzwa miri isingaore topfekedzwa miri isingafe tobva taenda tochikondi nyaraive zano raMwari toramba tichitanha pamutuo wepenyu torarama nekusingaperi ndofunga katimbonzwa kamba handiti kabudi toya toenderera mberi nechidzidzo pasi rino risere makoma kurwara nerufu hatigoni kuzvidzisisa pasi gare Tino mchigamidza yavateereri. Tiri kuenderera mberi tichikurukura. Takatarisa tichiona rudo rwaMwari murufu. Bhaibheri rikutisira pachena kuti kufa kuzorora. Asi handipo pakaperera sarungano. Vanhu vachazomuka kumberi uko vopiwa mibayiro yavo yekushingaira kwavo muupenyu huno. Pati kana zvirizvo zvekuti kufa kuzorora. Pane dzimwe ndima mubhaibheri dzinoita sedzinokonfuza vatende. Okay. Ehe, zvekuti kuti vanyatsoti kana munhu afa azorora zvinoita kunge zviri kukaka zviri kupikisana even pamama muchiti tinotozomirira kuuya kwaJesu and iye Jesu achachita kunge ari kunonoka kuuya saka vanhu kuti tibva tagutsika nauti zvakato pari zvino zvikungoita kunge zvakati no munhu adi kudaro regatidzwe kunaruka 23 pa 42 na 43 Luke chapter 23 verse 42 na 43 ipapo akati Ishe mundirangarire kana mosvika muushe wenyu. Iye akati kwaari zviro kwazvo nhasi uchava neni muparadhiso. Ndimai kana uchiverenga inoita seiri kubudisa fungwa yekuti Jesu ari kuvimbisa mbavha iyi kuti vaizoenda vese kudenga musi iwoyo kuparadhiso. Alright. But pane chimwe chinhu chatoda kuti chijeke. Mipitika muri kutoti raisa daro
Kuzi matangira maitaka yakatojeka ndimai mfundisi. Iri kutotaura kuti vari pamuchinjiko imwe mbavha yaivepo yakatishe mundirangarire. Iri kutoudzwa naJesu kunzi ndinotokudza iwewe. Ndine ndinewe nhasi kuparadiso. Right. Saka tikagashira kuti ndozvaireva ka. Zvinosiyana nezvatinoveringa mune dzimwe ndima muBhaibheri kuti vanhu kuparadiso vachazoenda. Pava charengare. Ora ye. Saka kuti zvijeke kuti ndima iyi iri kurevei ande kuna John 19. Tuno ndizvo here zvairi kureva kana kuti iri kureva zvimwe. John chapter 19 verse 31 kuenda pa 34. Verse 31 kusvika pa 34. Zvino zvawaiva musi wokugadzirira Pasika. VaJudha vakakumbira kuna Pirato kuti makumbo avo avhunwe vabviswe kuti mitumbi irege kugara pamuchinjiko nesabata. Nekuti zuva iro resabata raiva guru. Naizvozvo varwi vakauya vakavhuna makumbo okutanga nomumwe akanga arwerwa pamuchinjiko pamwe chete naye. Asi vakati vachisvika kuna Jesu vachiona kuti watofa ake havana kuvhuna makumbo ake. Asi mumwe murwi akabaya rutivi rwake nepfumo pakarepo ropa nemvura zvikabuda. Right. Vana varwerwa pamuchinjiko. Dimburirwe makumbo nemaoko. Pane zvikonzero zvingaita zviviri. Chekutanga zvoda kuti zvijeke kuti pamuchinji kwamunhu aiti kana akaroverwa. Zvinda nekusimba kwemunhu. Mwaigona kuti mazuva aripo asati afa. Achingoyuwira akarembera pamuchinji kwa. Vamwe aigona kubva angofa nemusi iwoyo. Saka vainge vafa musi iwoyo. Bhaibheri rine zvarakanga rakataura kuna Deuteronomy 21 pavhesi ya 22 na 23. Deuteronomy 21, verse 22 na 23. Kana munhu achinga atadza chivi chinofanirwa nerufu, akaurawa akasungirirwa pamuti. Chitunha chaka achifanire kuvata pamuti usiku hose. Asi unofanira kumuviga nemusi iwoyo. Nekuti munhu akasungirirwa wakatukwa naMwari. Kuti urege kusvibisa nyika yako yaunopiwa naJehovha Mwari wako kuti ive yako. Saka Mwari akanga akarayira vaIsraeri. Kana munhu akasungirirwa muti akafa. Chitunha chaka achifanire kurara chiripo chakarembera. Zvinosvibisa nyika. Saka vaifanira kuti musi iwoyo wafa munhu kana ari pamuchinjikwa, vaifanira kumuturumira vonomuviga. Alright. Ndo chimwe chikonzero. Zvimwe zvavaiita zvakare ndezvekuti nekuti kwataverenga kuna John kuya kwanzi mangwana acho rangarire sabata. Saka mukuyeresa kwaiita maJudha sabata zvaisaita kuti vanhu vakarowerwa pamuchinjikwa michinjikwa inge yakamira musi wesabata. Okay. Saka vaiita sei? Vaidzura muchinjikwa worariswa. Munhu opwanywa makumbo, opwanywa maoko kuti aregere kutiza. Alright. Michinjikwa yorara musi wesabata hana kwanoenda because haasi kugona kufamba. Kana sabata rapera michinjikwa omiswa. Oturi kwa okondinya. Okondinya kusvika paano sofa. Alright. Andina mazvona. Saka zviri kunzi pavakasvika kune imwe mbavha vakaona ari mupenyu ndobva vamupwanya makumbo nemaoko. Ndobva vaenda kune mumwe ndokupwanya futi makumbo nemaoko. Asi Jesu vakaona atofa. Alright. Zuva rakundovira. Okay. Saka pavatatu vakarwerwa musi uyu kwakafa one chete Jesu. Alright. Saka tikadzokera kundima yedu iyaiya. Tichitora kuti Jesu paiti ndichava newe muparadiso. Aireva kuenda musi iwoyo mushure mekufa. Zviriwa kuti mbavha yanga yatonzvengwa because kwakafa Jesu chete musi. Mbavha ina kufa iyo yakavimbiswa zviyazvi. Handiti uri kupaona kuti pari kujeka. Kuti akafa ndiJesu chete. Imwe mbavha aina kufa. Saka kufa kana kwaireva kuenda kuparadiso nekufa. Zviriwa kuti mbavha iyi yakasara. Vamwenyu vafundisi vanodzizive here ndima iyi. Because ndini zvatondi ipapapa zvatondi jekera kuti zveshuwa ka Jesu ndiye akafa chete musuri. Mbavha idza hadzina kufa dzakatyorwa makumbo. That's right. Saka kana kudenga kuchendwa panofa munhu. Mbavha iyi yakatopotswa. Yakatopotswa. Handiti wasvona. Saka chii chiri kureva kana zvisinga zvaisareva kuenda kwembavha iyi kudenga musi iwoyo. Zvairevei. Pane chimwe chinhu chandoda kuti ucherechedze. Dai tataverenga ndima yedu muchirungu. Muchirungu. Ehe. Ndinaro Bhaibheri rechirungu pano. Luka 23 pavhesi ya 43. Luke 23
23. Verse 43. Ubva wati pane punctuation uti udze pane koma ibva wataura pane koma. And Jesus said to him, assuredly, comma, I say to you, comma, today you will be with me in paradise. Right. Iwo uchaverenga mashoko aJesu ini ndichiturikira nezvona. All right. Pane zvatoda kuti zvijeke kuvateereri venyu. Ndodzokora kuchirungu imomo. Assuredly, zviro kwazvo, comma, comma, I say to you, comma, ndinoti kwauri, comma, today you will be with me in paradise. Nasi uchave nene muparadiso. Saka ndimaitika itora yakadaika. Iri kubudisa fungwa yekuti tinenge tave tese kuparadiso nasi. But pakutsanangura kwa maita manjika. Shasia. Mbava ina kufa muso. Saka ngatichi mbo shifta ikoma yechipiri iyo. Iye, iye ende after today. Saka ndochiti nini? Assuredly, comma, zviro kwazvo, comma, I say to you today, comma, ndinoti kwauri nasi, comma, you will be with me in paradise. Uchave nene muparadiso. Urikona kuti mini yachinja. Tanga itinzwe. Assuredly, comma, zviro kwazvo, comma, I say to you today, comma, ndinoti kwauri nasi, comma, you will be with me in paradise. Uchave nene muparadiso. Saka iri kubuda ichiti zvachinja iri kuburitsa kuti mashoko aya ndiri kukuudza nasi ekuti kudii ekuti tichazovatese muparadiso. Wo haisi kuburitsa kuti ndiri kukuudza kuti nasi tichazovatese muparadiso. Iri kuti ndiri kukuudza nasi right tichazovatese muparadiso. Amina nditicho vatereri vedipa. Right. Inini pandijekera vatereri. Zveshua mbavha iyi haina kuenda kudenga kuparadiso. Jesu anga ari kutsanangura achiti ndiri kukuudza nhasi uchava neni muparadiso. That's right. Imimi chiregai kupa verenga muchiti ndiri kukuudza nhasi uchava neni muparadiso. Ikadaro manje yabva yarwisana nendima dzese dziri mubhaibho. Ndoda kutendai mfundisi. Thank you. Ndoda kutendai pati jekera. Saka punctuation iyo koma iyo bedzi ndo yakabva yashifta meaning yezviri kutaurwa yepfungwa iri mundima. All right. Saka kufa hakusati kwachinja. Hakusati kwachinja. Hakuna anongoti achifa achienda kuparadiso. Kumirira rumuko. Kufa kuzorora panhamo dzepano pasi. Womirira pachauya Jesu tomutswa toenda. Toda kutenda. Rega tinobata imwe ndima futi inoita sekuti netsei pakati pevatendi. Kuna Luke 16 verse 19 kuenda pa 31. Luke chapter 16 verse 19 to 31. Right. Mumwe mfumi wakanga aripo waipfeka nguo tsvuku nemicheka yakanaka nekufarira zvakaisonaka misi yose. Zvino mumwe murombo ainzi Razaro wakanga ana maronda mazhinji akaiswa pasuo rake achida kugutiswa nezvaiwa patafura romufumi kunyangwe nembwa dzaiuya dzichinanzva maronda ake. Zvino murombo akatafa, vatumwa vakamuisa pachifuwa chaAbrahamu. Mufumi akafawo akavigwa. Zvino ari paHadhesi ari pakurwadziwa akatarira kumusoro akaona Abrahama ari kure naRazaro ari pachifuwa chake. Akadanidzira akati, baba Abrahamu, ndinzwirei ngoni, tumai Razaro kuti anyike muromo womunwe wake mumvura atonhodze rurimi rwangu nekuti ndinorwadziwa nemurazvo womoto. Abrahama akati, mwana, funga kuti wakapiwa zvakanaka zvako paupenyu hwako naRazaro saizvozvo wakapiwa zvakaipa. Asi zvino iye unonyaradzwa pano iwe unorwadziwa. Uye pazvinhu izvi zvose mukaha mukuru wakaiswa pakati pedu neni kuti veuno vanoda kuenda mhiri kwamuri vakoniwe neveko vanoda kuyambukira kwatiri. Ipapo akati, ndokumbirawo kwamuri baba kuti mumutumire kumba kwababa vangu nekuti ndine vanun'una vashanu kuti andonyatsovapupurira kuti varege kuuyawo panzvimbo ino yekurwadziwa. Abrahama akati, Mozisi nevaprofita vanavo, ngava vanzwe ivo. Iye akati, kwete baba Abrahamu, asi kana mumwe akabva kuvakafa akaenda kwavari vangatendeuka. Akati kwaari, kana vasinganzwe Mozisi nevaprofita
avanga tendeswe kunyangwe mumwe akamuka kuvakafa. Now nyaya yemupfumi naraza ndimwe nyaya inoti pavatendi vanhu vanofunga kuti inoreva kuti kana munhu afa anga akaipa anoenda kunorangwa kunotsva anga akanaka obva aenda kunogara naana Abrahama kudenga. Okay. Asoda kuti tinzwisise chinhu ichivateereri kuti uyu mufananidzo uri kupuwa naJesu. Jesu aidzidzisa nemufananidzo. Mufananidzo chii? Mufananidzo inyaya inotaurwa ine chinangwa chekuburitsa chimwe chokwadi. Chekuburitsa dzidziso inobatsira vanhu kuti vagadzirise mararamiro avo. Ndo mifananidzo inoita sezvinoita tsumo nemadimikira kuwedzera kujekesa pfungwa inenge ichida kutaurwa. Saka Jesu zvaaiita pamifananidzo yake aitora pazvinhu zvakajairika mukati mekurarama kwevanhu. Okay. Otora munoona here zvinoitika pakapa kana munhu achirima anomwaya mbeu dzimwe dzinomira pakadai aishandisa zvinosanganikwa nazvo nevanhu uye zvakajairika zvavanonzwisisa mumafungiro avo nemanzwisisiro avo. Saka chimwe chinhu chatofanira kuti tinzwise ndechekuti mufananidzo hausiri iwo chokwadi chacho. Alright. Iwo ndiwe kubatsira mufananidzo chete. Zvakare mufananidzo haudi kutorwa wobva wanzi waumba chimwe chokwadi. Aiwa. Iwo hauumbi dzidziso wakazvimiririra uri wega. Okay. Saka mumufananidzo ukanga wanyatsoongorora uchiupenengura ukaona paakuda kunobuda dzimwe pfungwa. Pfungwa dzacho dzinofanira kuwirirana nezvinodzidziswa nebhaibheri kune dzimwe nzvimbo. Alright. Asi mumufananidzo iwoyo ingotora kuti uri kudzidzisa kuti kudii. Alright. Saka semufananidzo iri muna Ruka 16 chairi kudzidzisa uri kudzidzisa vateereri kuti vachenjerere mashandisiro avanoita mikana. Alright. Nepfuma muupenyu huno. Kupfuma hakuna kuipa but mashandisiro unofanira kushandisa pfuma yako zvine rudo. Handiti kuzi uyanzi yanzi mupfumu yaigara zvakanaka. Saka unofanira kuti ushandise pfuma yako nemikana yako zvine rudo huye nekururama. Pfuma yako as long as uchiwana nenzira dzakanaka. Saka Jesu mumufananidzo yaka aidzidzisa vanhu kuti ngavangwarire mararamiro avo muupenyu huno. Alright. Nekuti mararamiro atiri kuita muupenyu hunoka tiri kutoumba ramangwana redu muumambo hwaMwari. Kuti tinopinda here kana kuti kwete. Alright. Zvinobva pamararamiro atinoita nemashandisiro atinoita mikana yedu. Saka kurova kuti pfungwa iyi kuti ngatidye tifare mangwana tinofa. Aiite zvakanaka. Aiwa kana mazofa and then what? Because vanhu vachazomuka futi. Alright. Alright. Okay. Saka unofana kushandisa zvakachenjera. Unofana kushandisa zvakachenjera. Zvamfana munhu anoti rekandite misikanzwa yangu usiku huri kuenda kunokotsira. But uchamuka kamangwana wopfunzwa kana mudhara kuti ko nezuro wakaita sei. Anditi wazvana. Because kana tafa. Kusetsa mustudio. Alright, obva ndakunorara. Ndakunorara. Kukuchaedza. Alright. Anditi wababataka. Iye Jesu pamufananidzo uyu womupfumi naRazaro anga asiri kudzidzisa kuti ndinopa vanhu mubairo musi wekufa. Akatombotaura nyaya iyo imboverika kuna Mateo 16 nonzwe pa27 akatombotaura nyaya yacho Matthew 16:27 nekuti mwanakomana womunhu achauya nevatumwa vake nokubwinya kwababa vake ipapo acharipira mumwe nemumwe paakabata napo. Zviro kwazvo ndinoti muri varipo pano vakamira pano vasingazonzwe rufu vasati vaona mwanakomana womunhu achuya mushe wake. Saka uri kuona panapa ari kutotaura kuti mubayiro haupuwe pakufa uchapiwa pakudzoka kwaJesu. Yes. Handiti wapabata. Then chimwe chinhu chatoda kuti nzwise futi chinobudira pana mabasa 23 pavhesi ya 8. Mabasa 23 pavhesi ya 8 tione audience yaidzidziswa naJesu. Inoti kudii? Acts 23:8 nokuti vaseduse vaita hakuna kumuka kwaakafa. Right. Kana mutumwa kana mweya asi vafarise vaitenda izvozvo zvose. Handiti uri kuona. Saka vanhu vaidzidziswa naJesu vanhu vaiti iwo kana munhu afa haachazomuke apinda mune humwe upenyu.
Akutono piwa mirango. Ehe. Alright. Saka Jesu harukuwa pamuenza niso. Unenderana neka kufunga kama china. Kwa kawa kutu. Ehe. Bata achida kuwa adzidzisa kutimikana ya nasi. Ehe. Ishandiskwe shakanaka. Ehe. Saka kapa pamuenza niso kuti. Imimisha muna tikana muna afa. Ano nopinda pani humu upenyo. Tarisai mwone saka itika kune imu yensuimbo. Ehe. Muna akafa. Akaenda kuno rango. Ehe. Nekuti mupenyo huno. Aisa ubata shakanaka. Ora. Umwa akafa, akaenda mungu ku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 k
tindino kutumamira.